I was saying kuti kunodzidziswa vanhu kunyepa ndekupi? Kunodzidziswa vanhu kunyepa? It's name. Kunodzidziswa vanhu kunyepa? Hamene zvauri kubvunza koma. Wapi? Uya anokuziva kunyepa. Wakutaura kuti chii? Ndikubvunzawo kuti nzvimbo inodzidziswa vanhu kunyepa ndepi, ndoda unodzidzirawo because ndaona unga makunyepa unga Dzingo Junior. Usatize. Vandinyebera ndandakangovamirira ndine 3 hours ndakamira kuti ndakutosvika ndakutosvika. Aiwa ndanga ndichi mune magedhi 2 saka pamataura pena chibuda mune rimwe gedhi. Munongoona wakasima okay munhu ari kunyepa vabva vatiza. Ndoda kuti vandidzidziso. Okay. This is our camera person ari kungotibatsirawo kushuta 1 or 2 things. She has been very helpful. The process of road nekurova translation panenge pachitaurwa chirungu nechitosa, but zvimwe zvacho ndakutongoendawo ndichiziva, saka haiwa iri bhoti murambo sekutaura kwandaita kuti mazuva ano ndiri kusuwa izvisingaiti, saka ndakutongoti after every 2 minutes ndowe azuva riya riri kupinda. Ndakambotaura nezuva roti mazuva ano ndiri kungodziya zuva kuitira kuti panozouyawo chando ndiye ndakastoka hit, so it's okay. Plus isusu munongoziva katiri mablack empowerment tiri vatema, saka neskini yangu ndobva ndanyatsotora zuva richinyatsopinda rese kuitirawo kuti time dzazosvika tinenge tiripo. Otherwise kuri sei kumativi mana enyika kwamuri zviri kuita vanhu hainini. I'm always thankful to the Almighty. Yes. Todzoka vanhu vandiri kufamba nawo hasi kuziva kwavari kuenda varongondirasisa. I'm grateful for the gift of life. That's the greatest thing that we can thank God for is life. We take it for granted kurarama kwatinoita nekuti tinofunga kuti pamwe isimba redu, but panomwe asina kumuka zuva ranhasi. So every day when I wake up, every day when I go to sleep, tinongotenda Mwari nechipo cheupenyu, the greatest gift that God has given us. Alright, iripo tobatana pa2nd half. Ndasvika pane timu racho iri, saka amen. Mama tichikwe munongoti handei mirai chichi zvirimbofamba sei? Mara now we are going to magnetic gardens, you know. We are going to shoot something. Magnolia. Okay. Alright. Sorry guys, nimboenda basa team. Guys, we are going to Magnolia Gardens in South Africa, Pretoria. Ndipewe handkerchief ndimbopo kuti amanza yangu yapiswa maningi. Manza nechirungu inozichi high roof. This the same thing. It's right. You have this, yeah. Alright, saka team regai timbomanya basa totawa.